Amakapa gogwava mari neti $150 yekuvabatsira nerent ndo mari yandaoneswa yakagadzirwa. Zvakwana Kelly arida kuimba undipfuura. Zvakwana. Manje vanongo kutoti anogona kupfuura mudhara wacho, saka regai ndimbochengetawo legacy mbichana. Makadi mama? Tiripo makadiwo Prophet. Tere nani. Business iri kufamba here? Ndakabroka Prophet. Kutobroka? Kutobroka chaiko. Kana paine vane mabusiness asiri kufamba zvakanaka semudzai maoko ndinamate. Batai mabusiness avo nezita raJesu vachengetwe. In Jesus' wonderful name I have prayed. Amen. Now, Mama. Prophet. Munobatsira vanhu vakawanda, but ndoda kuti muteererese nokuti pane one munhu wandoda kutaura nezvake. Munhu uyu makamubatsira nemari neti $150 yerent. Ndiani munhu iye? Ndigogo Prophet. Pamakapa gogo ava mari neti $150 yekuvabatsira nerent ndo mari yandaoneswa yakagadzirwa. Nokuti ndaoneswa in the realm of the spirit ndichitaunga ndiri kune dzimba dzeuswa panonosangana mapango epamusoro pemba ndo pamunoti chitsuvi. Ndanooneswa pakagadzirwa asi paine mari. Nokuti makavapa mari neti 150 ari ma2020 ne$10 Ndizvozvo Prophet. $10 ndo yandiri kuoneswa yakaiswa pakati panosangana mapango emba, chirohwa neching'ai, kureva kuti panenge pachita utsi yazara ching'ai, ndo yandanzi makagadzirwa naye. Saka handisi kuda kuti muzoregedza kubatsira vanhu, but ndoda kuti ndikusunungurei kuti business renyu ritange kufamba zvakanaka, nokuti hapana akaenda kuna Jesu akaramba akadaro. Ndotenda Prophet. But ichechi ndine dzidziso yandoda kukupai nevese vakateerera mundinzwewo. Nyaya yekutambidza mari munhu cash iri very dangerous. Mzukuru wakuenda kubasa, saka ndionewo ndipo yekoko. Vasekuru okoko. Zviri dangerous. But handisi kuti vanhu musape vanhu mari. But pamwe pacho ndinoti munhu akati ada koko enda mushopu utenge koko umutambidze. Uyezve varoyi vemuno muZimbabwe ndinoona kunge technology inenge yakavavhara mbichana. Saka ndinofunga kuti
vakuti vari kuda 150 sezvavakataura. Tumirai paiko keshi i150 futi. Chero mukatoshandisa akaundi isiri yenyu mungopa vanhu, nokuti vanhu vacho vari kukuroyai. Hapana chinhu chinorwadza sekuti wakabatsira munhu woti bhizinesi uri kuona riri kudzika kudai kusvikira wabroka wosvika kumunhu wamwari. Yes, izvozvi mapinda muzvikwereti hobho. Ndinotori nezvimbadzo zvevanhu zvandisingakwanisi kubhadhira Prophet. Chimbadzo chinonetsa. Chisimudzai maoko. Zvimbadzo. Father, in the name of Jesus, I release you now. I pray for restoration. Zvese zvakabiwa naSatani zvidzoke. Vese vakashereketa mari dzake dzitange kubatana nezita raJesu. Goodness and Mercy Ministries inokuunzirai Easter Conference na Prophet T Freddy. Easter Friday, 18 April 2025. Kuvana 6 p.m. kuskana 9 p.m. Easter Saturday, 19 April. Kuvana 6 p.m. kuskana 9 p.m. Easter Sunday, 20 April. Kuvana 10:30 mangwarani kuskana 3 maskati. Tinenge tiri pa number 11403 kona High Glen Road na Mushaya Bande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministries. Muchida kuziva zvizere, fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270.